Mwari maurwa nhasi. Mwari anotiitira zvakanaka nguva dzose. Ndinowanzomufarira muchinda uyu because kana achiuya panyika vamwe vanoti kuuya kwaakaita muchinda panyika vanhu vakafunga kuti auyisa rugare naMwari, asi shoko rakataura kuti iye Kristu akatouya kopesanisa pakati pevanhu kugara naMwari. Saka kana ivhangeri yakushumirwa inofanira kusara vamwe vachidzokera kugara naMwari. Ikatisiya tichiwirirana haisati yaparika kugara naMwari. Ivhangeri yaMwari inofanira kusiya vanhu vane kumwe kupokana kugara naMwari, asi inoitenda nokuti pakupedzisira tinofanira kuitave pamwe chete kugara naMwari. Ndinokudza baba vakatangana nesangano rino kutevedzana nezvigaro zvavo kusvika kumukomana wechishanu anoimbira imba yaMwari iti haleluya. Ndotevera kuna mai vakatsigira baba vakatanga nebasa mukati mekereke rino kutevedzana nezvigaro zvavo kusvika kumusikana wechishanu anoimbira ivhangeri yaMwari ichiti haleluya, rugare naMwari. Saka panotaurwa nezvemusikana tineta kutaura zvemhandara, rugare naMwari. Panotaurwa zvemukomana tineta kutaura zvemajaya anomirira ivhangeri yaMwari asi vainyengedzi iye Mwari wacho, rugare naMwari. Vakomana vachiri kugona kumhanya kana vakatumwa havaiti nhetemwa, rugare naMwari. Vasikana vachiri kugona kumhanya paivhangeri kana vakatumwa havaiti chii nhetemwa, rugare naMwari. Zvino manje vasikana vemazuva ano vakutoita semamai, rugare naMwari. Ukatomutarisa atove chembera ari musikana nekuda kwemakuhwa, rugare naMwari. Musoro make mogara makazvikwa umu, rugare naMwari. Akalodha nyaya dzevanhu, rugare naMwari. Akatoshayiwa netiweki anotosireseka kusvika nyama yaiyi, rugare naMwari. Anototi yose yaitika munomuzola kana yaitika paGraifondeni inofanira kutanga yasvika paari, rugare naMwari. Ukamuona achibaya foni haana chimwe chaari kubaya ari kutsvaga tunyaya, rugare naMwari. Anosendeka bhaibheri hana nguva neshoko raMwari, ane nguva nemakuhwa bese, rugare naMwari. Saka pano ndinotenda Mwari kuti akokoredza vanhu vake vese. Kune vanhu vari pakuperekedza vari kuenda, rugare naMwari. Ndinotenda vanoziva imba inoiyi kuti kana ari maFriday kana maSaturday aya kune vamwe vatobuda vena maKose, rugare naMwari. Vamwe vakatogadzikwa pamusoro mabhokisi, rugare naMwari. Vari pakuonekana nehama neshamwari, rugare naMwari. Saka kana takuparidza tiri mukati meinoyi tozvinzwisisa varume kuti nyaya iri pano yatakagarira pano ndeyekufa nekumuka, rugare naMwari. Kana munhu achinge afa haafani kuramba akafa, rugare naMwari. Kana munhu achinge afa anofana kuwana achizomuka, asi kana amuka anofana kuwana chekufuka, rugare naMwari. Saka iyi tebhenekari yatiri yanhasi ichawanikwa ichiputswa, rugare naMwari. Ine tebhenekari yakavakwa nemweya, rugare naMwari. Iyoyo tebhenekari kana taakupinda mairi tofanira kuwana tine chimwe chatikanofuka, rugare naMwari. Saka chinowanikwa mutebhenekari shoko raMwari, rugare naMwari. Saka ukatamba neshoko zvazvino uchiti riri kutaurwa nababa mweya, aivo bamweya vari kufa, rugare naMwari. Asi chiri kurarama mweya neshoko richasara richirarama, rugare naMwari. Vakakomborerwa zvavo vanomunamata, vakakomborerwa zvavo vanomunamata, vakakomborerwa zvavo vanomunamata.
haikona kutonhora uri murume weshoko. Kugara naMwari umwe noumwe panzvimbo yake. Kugara naMwari hatigariri ngano dzechembere pano. Kugara naMwari tatakagarira pano chine upenyu. Kana uchibuda muno unofanira kubuda uri munhu mutsva arungwa neshoko. Kugara naMwari kana wakupinda munyika nyika namabasa. Kugara naMwari ugare poso reMwari. Dangani chitaura newe. Ndiyo nyaya takagarira pano. Nyaya yegwai yanifundisa kuda yamaina nababa. Kugara naMwari ndo nyaya tinoda kuti tiparure pano. Nokuti mukaverenga vaRoma chapter 9. Kugara naMwari ndinoona pane imba yanga yakavakwa nemuko. Kugara naMwari imba iyoyo ndo yaipinda mupurisita waMwari gore negore. Kugara naMwari vachinobayira Mwari zvipiriso. Kugara naMwari uchipinda mukati mekamuri yekutanga makagariswa tafura yanga iripo, asi tafura yanga yakagadzikwa padivi petafura papane zvingwa zvekutaridza. Kugara naMwari ndakatarira nechemukati muimba yechipiri manga mune tebhenekari yanga iripo yanga yakagadzikwa mukati imomo. Kugara naMwari yanga ine ndiro yanga iri yendarama. Kugara naMwari padivi payo pane areka yaMwari. Kugara naMwari mukati meareka manga mune hari yendarama yanga ine yakanamiwa kunhivi dzayo dzose dzekumativi, asi yakanamiwa nendarama. Kugara naMwari mukati mehari maa mune tsvimbo yaAroni. Tsvimbo yaAroni ndo yaibukira. Kugara naMwari inonzi yaipota ichidii zvayo ichibukira. Kugara naMwari mukati imomo munotaurwa kuti mune zvinhu zvaikosha. Kugara naMwari pamusoro peareka pane makerebhu anga akagadzikwa ipapo. Iyoyo makerebhu anonzi aifukidza ngoni. Kugara naMwari saka ndo maizopinda muprista ari ega. Kugara naMwari vamwe vaprista vandataura vaisanga kamuri yekutanga. Kugara naMwari vaprista ava vaipinda mukati vachirumbidza Mwari nekuimbira Mwari. Kugara naMwari asi kana yave nhau yekunobai muprista mumwe chete ndiainopinda. Kugara naMwari kunonzi waitoti ukabata areka usina kururama waifa. Kugara naMwari saka vakomana vaisara vari kuno vanenge vakamirira chete kunzwa kuti munhu achiripo here. Kana vakahwa kuti pane zvakuitika vanotonza tambo iyoyo. Kugara naMwari ugare posoro yaMwari. Saka ndoda kutaura tebhenekari yomweya Kristu achisvika panyika. Kugara naMwari anotaura kuti inini ndichaita sungano itsva nemi vakomana. Sungano yandichaita pakati penyu ndichainyora mumwoyo, handisi kuzofanana yakanyorwa neingi. Sungano yakaitwa pana Mozisi. Kugara naMwari Jeremia 31:31 obva ati ndakaita sungano iyi nemadzibaba enyu asi madzibaba enyu akatadza kuipedzisa. Kugara naMwari saka ini ndaakuita sungano iyi. Kugara naMwari izvezvi ndichitaura tiri mutebhenekari yemweya pane vamwe vatete vagere ipapa. Kugara naMwari vari kungorarama nemurume wavo muupenyu hwavo, kana ivo vachiwirira nemurume wavo zvitori hai. Kugara naMwari havana basa nemukoma wemurume wavo, havana basa nababa vechi vemurume wavo, havana basa nemunin'ina wechi wemurume wavo. Kugara naMwari kana vamwene havana problem navo, havana navo. Kugara naMwari ezidomwe ivo nemurume vachidi zvavo vachiwirirana muCape Town. Kugara naMwari muchibikwa magwinya muchitengerana. Kugara naMwari tiri mutebhenekari yemweya. Kugara naMwari musha havatumiri zvavo, havana problem. Kugara naMwari ezidomwe mugrosari nefriji. Kugara naMwari asi kuno kutebhenekari yemweya pane zvakutsvagwa kuti mugadzirisa vana mai nana baba. Kugara naMwari
vaine rudo ndomurayiro mukuru wandinokusiyira. Garo nomwari anenge ada wepake ada inini